Paupenyu ndakanyatsoona kuti munhu itaya uri kuita. Unogona kunge uri mupostori, wobva waenda kumapentekosta unonzwa vanhu vachishora mapostori. Vachiti, vanopfeka zvichena, vaite, vadai. Wobva watobuda, wobva waenda kupentekosta. Paunongonopinda mupentekosta, ndopaunoona kuti zvichena zvako. Panoitwa all night inenge yakanzi all white. Zvichena pa chachirungu chete. Ari kuita sei marelationship naye asikana? Marelationship ari kunditambudza prophet. Kozvauri munhu kwaeka. Chii chiri kunetsa? Ndiri kuti ndikadanana nemukomana anongodisappear, handisi kuziva kuti chii chakaiswa panyama dzangu dzekuita kuti vakomana vanditize. Unoenda kubasa here? Ayewo. Saka unorarama sei? Ndochengetwa nemukomana wandiye ndichidanana naye patime iyoyo. Saka kuti urarame unoshandisana nasingena ndekeda? Handisi pfambi, asi kuti ndiye nditori murelationship iri normal. Hausi pfambi? Handisi pfambi. Haisi nyaya yekuti uri kungobranda here zita here. Zvakafanana kuti makambonzwa kuti kunorara kumukomana chinonzi chihure, asi zvaiko zvino inonzi sleepover. Makambozvinzwa? Makambozvinzwa here? Kana n'anga chaidzo zichida kurova mari, hadzimboti mari, dzinotiisa makwati. Zvokuti paunoisa makwati unofunga kuti makwati zveimari. Unokuchecha hatimbokuti mari, totiisa seed. It reminds me, paupenyu ndakanyatsoona kuti munhu itaya uri kuita. Unogona kunge uri mupostori, wobva waenda kumapentekosta unonzwa vanhu vachishora mapostori. Vachiti, vanopfeka zvichena, vaite, vadai. Wobva watobuda, wobva waenda kupentekosta. Paunongonopinda mupentekosta, ndopaunoona kuti zvichena zvako. Panoitwa all night inenge yakanzi all white. Zvichena pa chachirungu chete. Ndatuka? Kandatuka sori kwacho. But ndiyo chokwadi. Kuna kuti zvichena zvako kumapentekosta asi zvine zita rekuti all white. But kana kuri kupostora ringachizi magemenzi. Now, hanzi handisi pfambi ndenge ndichiita relationship iri normal kuti ndichengetwe. But listen to me now, my daughter, ndoda ndikubatsire. Ndaoneswa in the realm of the spirit pagore ratapfuura ra 2025 paperiod iyoyo waita vakomana vanoita 5. Am I correct? Ichokwadi munhu waMwari. Now, wekutanga maitodhiraivha zvakanaka muchitoenda kwamakanga muchienda, ndobva waongonotaura nyaya yemari, ndobva atongoregedza kukutsvaga futi, ndopaakadisappear. Wechitu ndizvo zvimwe chete, pese paunoti ndokuda mari yakati, da kurukiswa zvakati, da kudai, varibva vadisappear. Kureva kuti vakomana vari kudanana navo vana Mwari, havadi kudyiwa, vari kusvinuka, vakasvinura to an extent yekuti ukada kuvadya vari kupatika. Havazi kuti havachada because vanenge vachikuda, chavasiri kuda chete imari yavo, ndosaka vari kungodisappear. Ndazvinzwa munhu waMwari, ndaisaziva kuti ndozvavari kundisira. Kana ukangoenda kunotsvaga basa mwanangu, ukatanga kushanda, ukachizodanana nemunhu uine mari dzako, uchaona kuti hausiwi, havadisappear futi. Gore rino ra 2026 ndakanangana nevakomana kuti vakomana endai munovakira vana mai dzimba kumusha. Mweya wokudyiwa ndauramba nezita raJesu.
Munhu ngaatsvage mari yake. Tangai maroorana. Munano, imi vakomana munozonyanyawo. Kana muchienda mutauni akati ngatisangane mutauni hazvinetse. Usafa wakabvuma kusangana naye padhuze neNando's. Chicken Inn. Iti ngatisangane paFarming City. Nekuti mhando dzatinadzo dzevakadzi vemazuva ano hanzi maroad runner. Nekuti road runner ndo rinokwara-kwara karichitsvagira. Mhando dzatinadzo dzevasikana mabroiler. Ukatarisa anoyevedza. Asi rikangodzimbirwa rinofa. Kana paine mwana wangu ari pano, teerera ini baba wako. Haona udyiwa zvokumhanya. Ndonovakira mai kumusha uko. Mukadzi wese kana achida kukuitisa anotanga kuti asi unotya. Ita ndotya. Uchengete umwe yako. Mwari akuchengete. Ife ndikakunamatira handina zvizhinji zvandinokubatsira nazvo kunze kwokuti chiri kudiwa kunotsvaka basa. Hazvina kana mweya utinazvo. Ndaunogara pasi. Tazvinzwa Prophet maita basa.